Right, muri yeZimbabwe makadi kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Ndadzoka zvakare pamberi penyu tine nhau yedu iya yemwana wedu enge achirwara. Tine urombo nekuti mwana wedu enge achirwara tarasikirwa naye ashaika. Saka amai vacho ndo vandakamira navo pano tinzwe kuti zvakambofamba sei kana kuti chimiro chiripo kusvika pari zvino ndechipi, zvakamira sei. Mama maswera sei? Tasera maswerawo. Nematambudziko katanzwa mama? Aonekwa. All right. So mama mwana akashaika nguwai? Kuma 1 dzeusiku. All right. So mushure mekunge mwana ashaika mama, zvakafamba sei kusvika pari zvino izvi? Ndafonera baba vacho zvichangobva kuitika. Vakati okay, ndavaudza kuti mwana ashaika. Ndobva vangopindurawo message yekuti okay. Ndikafonerawo vekumba vandakaroorwa pamwe chete navo. Ndavaisira message ivo vakaisawo call me back. Asi kuratidza kuti message yekuti mwana ashaika vaiona usiku ihwohwo. Zvangoguma zvakadaro. Okay. Ndobva ndaisira ndazofonera vamwe vepa next door pedu. Tonamata navo futi. Vakanditi ivo vakazoenderei nemwana wachipatara waona kuti mwana vakurwarisa, wakadi kugara pamba, amene kuti uchadii. All right mama. Saka kusvika pari zvino izvi hapana kana munhu wani wamakamira naye, mungori mega? Vandafungidzirawo kuti vangandibatsira ndisisi vangu vari kuChegutu. Ndo vandakafonera, vandofonerana navo vachibvunza kuti ari sei mwana. Okay. Saka pandavaudza kuti kuno kumwana ashaika, varwadziwawo asi vati ini handinawo mari, denda uya tadi tabatsirana, ndichatsvaka ndoziva ndobata maoko. All right. Saka kuchipatara kwacho manesi pane mambo kurukurawo nawo here muchiwataurira dambudziko kuti ndo dambudziko randinaro, wati kudii? Manesi ndakurukura nawo, nyaya vanga vachiiziva. Vanditi ndakutauni kusocial welfare unobatsirwa mwana akabuda munomu. Akanochengetwa zvakanaka. Saka ndainda kusocial welfare ndo kwandiri kubva. Kwakavharwa hanzi vanovhura mandi. All right. Saka tiri ipapo chii chamunge muri kutarisira imimi? All right, ngatiti tata mwana tomoti mwana abuda, kumba kwacho vanondomutambira here mwana achindochengetwa, mutumbi wemwana uchindochengetwa ikoko? Kana ava pamba vanomutambira. Okay. Saka hapana futi zvinozonetsa here kuti wakaita zvemusoro mako zvazodai zvikadai apa mungakwanise kusangana nemachallenji iyaya? Hapana, kana ndikangopedza sekupedza kwavakati ndichapedza ndega, hapana chinonetsa. Asi ndikada kuita zvemapurisawo zvanga zvichitaurwa nevamwe, ndo zvinogona kuzondinetsa voti ivo wakazoendesa nyaya mumapurisa zvikazodai zvikadai, ndogona kusazogara zvakanaka pamba pacho. Asi ndikangowanawo vanondibatsira, ndikangopedzawo nyaya dzandakatanga idzi, ndinongogara zvakanaka. All right. Saka rubatsiro rwatingatarisire izvozvi mama chii, tiri kuda chii apa? Zvemunge muri kutarisira kuti dai tikakwanisa kuona bhodhi yemwana yabuda tenge tichida chii nechii? Rubatsiro rwandiri kutarisira kuti kana dai ndaiwanawo munhu ane mwoyo murefu, mwoyo watsitsi, ndewekuti ndikawanawo kuti mwana awanewo coffin netransport yekuinda kumba, ndo zvinhu zvakanyanya kukoshawo zvandiri kutarisira pari zvino. All right. Aiwa, tinotenda. Right, muri yeZimbabwe apa ndiri kukumbirawo ruoko rwenyu zvakasimba nesimba. Ndinoziva kuti hamundirasise. Ipapo ndinopaziva kuti hamundirasise, ndimi vanhu vacho vatinenge tichivimba nemi. Ndiri kukumbirawo kuti tibatirane pamwe chete sevana veZimbabwe, tipedze dambudziko ramai. Tarisai kuti wengu ari muchipatara nemwana, apa mwana wakaramwirwa kunzi iwo kana waenda nemwana kuchipatara zvese zvichaitika zvinenge zvava mumaoko ako. Saka ndo patasvika nhasi, Mwari atongawo kutonga kwake, hapana pataigona kuramba. Kana ivo amai havaigona kumbunyikidza mwana kuti inini ndarwadziwa nemwana, regai ndimuuraye kana regai ndidai, tinongomirira nguva yaMwari. Saka mama vatambura, tochiita sei kuti mwana abude? Takukumbira ruoko rwenyu, ndakumbira nemwoyo wese muri yeZimbabwe, tokumbira kuti tibatsire mama tiende nebhodhi kumusha indochengetwe. Thank you very much kune wese wachabatsira. Ndakutendai zvikuru nemwoyo wese mazvita.